Ye ngaite zvaaita, ngaite zvaaita. Ndini mupurisa Ita nezita rako, taura zita rako. Atikuchai. Ai, usatya. Asi wakakuemba ndikuchaya. Emba, emba, emba. Ndini mupurisa anotora. Une makore mangani ayo? Ndini mupurisa. Nezita rako, taura zita rako. Une makore mangani? Ndini ndini muche ndine makore 38. Daidzisa. Uti ndini mupurisa unochera mabhega unotora akadzi anhu. Uri uri mutero zvisika zviviri. Une wakamata soyo. Ndini mupurisa anotora vakadzi vevanhu. Ndiri kushashira kune mapurisa anotora akadzi anhu. Eh, Ndini ndoshaishira mapurisa kutora. Daidzisa hatisi kuzvizwa. Daidzi unoderera. Mapurisa anotora vakadzi vevanhu. Wakane kiti. Daidzira. Ndini mupurisa mujeri anotora vakadzi vevanhu. Basa ndakasiya ndakutora akadzi anhu. Basa ndakasiya ndakutora vakadzi vevanhu. Tati pendaita kesi inotora akadzi anhu. Daidzira mani. Kesi ndotora vakadzi vevanhu. Daidzira uzwe. Mbonipe mupapwe. Tati pendafamba pendaenda kuita kesi inotora mukadzi.